Hi guys, welcome to our channel TFAFAZ TV. We are back again with the latest gossip. Nyadziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Aleck Macheso has rubbished claims by a Guruve man who identifies as Simbarashe Macheso. Aleck Macheso said, "Asi mwana wangu, he just wants to use my name to gain limelight." Saka zvekunzi Aleck Macheso azviramba dedzera kuti mukomana uyu ari kunyepa, ari kungoda kuti chete awane vanhu vanomuteverera, sezvo naye zvinonzi mukomana wacho anoimba, zviri kunzi mukomana wacho naye ari kurova gitari risingaite sababa vake, zviri kunzi vakafanana. Vamwe vari kuti mukomana wacho anotaura saMacheso. Handizivi kuti mamboonawo here kana kuti mamboonawo vhidhiyo riri kutenderera pasocial media, asi isu chatinongoziva chete ndechekuti pane nyaya iri kutenderera iri kunzi Aleck Macheso ari kuzviramba kuti hasi mwana wangu, asi zviri kunzi mukomana wachona naye ari kufamba wachiudza vanhu kuti Aleck Macheso ndichi mwana undi baba vangu. Saka nemunongozi yambega vazukuru vambuya nehanda aripo mumwe munhu auya ati, "Where is Tinashe Mugabe when we need him?" Mumwe munhu akauya akati, "Ngavaende kwa Mugabe." Saka timu rakawanda riri kudedzera kuti aiwa ngavaende kwa Mugabe, because nemunongoziya Tinashe Mugabe ndiye ari kurova yainonzi DNA yekutesta kuti vaone kuti baba ndivo here, mai ndivo here. Munongoziva mega yakazara muZimbabwe, ari kuzikanwa nemunhu wese ari kuita basa rake sebasa rake Tinashe Mugabe. Saka vanhu vari kunongodzera, vari kudedzera kuti kwa Tinashe Mugabe. Mumwe munhu ati, "Ko these days zvichambonetsa here Tinashe Mugabe DNA man aripo uyu, musangoite zvekuasuma." Mumwe munhu akati, "Maybe iwe Macheso wakaita mwana uyu kare kare nemahore yako kumashozi kwawaimboenda uku, but mwana wacho zviri kundishamisa manje kuti akafanana newe zvisingaite." Saka vamwe vanhu vari kuredza kuti mwana uyu akafanana naMacheso, asi vamwe vanhu vari kuti aiwa haatomboripo nyango padhuze paMacheso. Mumwe munhu akati, dai dzai Tinashe Mugabe tete tiite maDNA test." Mumwe munhu akati, "Dzaramba wena." Mumwe munhu aseka mucomment section akadedzera kuti dzaramba wena kureva Aleck Macheso because atsika. Mumwe munhu akati, "Haa, izvi azvidi DNA test mani, chingotarisai muonewo." Mumwe munhu adedzera kuti uya nenge mwana wake. Saka ndizivi kuti maonere enyu guys, munongoziva mega maonero akasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati, "Haa, ini hangu Macheso handimurambire panyaya idzi." Mumwe munhu adedzera kuti obvious Macheso nyaya dzekuita sedzechihure inyaya dzake, anogona kunga aine vana jawi vakawanda kumashows kwaenda. Mumwe munhu akati, "But vakafanana." Mumwe munhu akati, "Mudhara tora yemwana." Mumwe munhu akauya akati, "Pakuda plan ya Tinashe apa." Mumwe munhu akati, "Mupeiwo attention ya ari kudawo muone guys." Mumwe munhu akati, "Mwana wako mudhara uyu." Mumwe munhu akati, "He looks nothing like him, but DNA will put an end to it." Mumwe munhu adedzera kuti ngatingoite ma DNA zvipere izvi. Mumwe munhu akati, madhara acho haarambirwe hawo anyway, ndopanodikanwa Tinashe Mugabe apa." Mumwe munhu adedzera kuti, "Haa, hatimbomurambira imbo, anogona kuzviita Macheso." Mumwe munhu akati, "Hanzi haasi mwana wangu kana Mwari anondipupurira." Mumwe munhu adedzera kudara ndizvo zvatarwa naMacheso, "Hanzi kana Mwari anondipupurira asi mwana wangu." Mumwe munhu akati, "Dai ati Butisi ndimukoma wake taiti ane point." Mumwe munhu akati, "Mazimbo nenyaya dzevanhu." Mumwe munhu adedzera kuti, "Komukango mainda your own business munofa here, siyana nenyaya dzisiri dzenyu." Nemunongoziva mega muZimbabwe, we like to mind other people's business. Munongoziva mega mabasa avapo. Mumwe munhu akati, "Musadaro mudhara ava Macheso, takawanda takangofanana navo." Mumwe munhu akati, "Tinashe aripo, so tanyaya iyi chop chop." Mumwe munhu akati, "Ndizvo zvatinofanira kuti titoita." Saka ndonyaya yacho guys, Aleck Macheso azviramba, vanhu vari kudedzera kuti mwana wako, vamwe vari kuti hasi mwana wako. Saka kana watomboonawo vhidhiyo kana kuti wakambomuona mukomana wachona, tiudzei pacomment section kuti mwana waMacheso here kana kuti hasi mwana waMacheso. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel. I'm out. TFAFAZ TV.